Pali manheru kusati kwanyanya kuita manheru. Mukomana uya akauya Richard achiimba. Inini takanga ndiri kuti ndiri kuseri kwedanga. Baba wari kumusuo kwedanga. Muyaji medu. Ndikati tinai kamombe kacho kabude kapinde. Isaito chipa kabuda nako kamombe ikako kabuka kapinde mdanga. Zinu kwa baba waya wa isaito chimanji. Mkuma na uyu kwa upati. Ah! Muruko veneka nyama. Muruko veneka nyama. Ya maka uraya. Muruko veneka nyama. Andina kudaira. Baba ajibati. Nasika na mamu chidai nini wa muruko veneka. Nasi upenyo wenyu wape. Ajibati kuda uti akwire. Padanga. Pageti. Rekwa ngu ashibado, ashibado, zikapasi, abatwa nimusika na washu. Rambea chungu ndendeleza ndika ini kwa banda shika wa manje, muka mungu kapinda kwa banda batawa. Kwa banda wadu mzira wa mukati wa chibu wapusikira mukati. Muda mumu ya jimedi mungu. Ya bau ya manje zikanzi upenyo wenye wapera. Wamaka njandi yeyo mai. Sandakati ya ura kumakuwa kukuti. Mayana ndiwe wanda itaura yu. Mayana kumakuwa, ndaka taula kumakuwa inini nda zisa ishe kuti. Uregele ndi taure waro yu wa ureye mungu ndi mungu ziwa. Waka taura mayana. Ndime mulukuto veneka nyama. Madoneza. Madoneza nyama. Haka tambu zika mwana ye ya tupase. Haka umbuka, haka doa kupinda nepasipe. Pema pangu haka zoka. Haka zodonzwa nene andra ziyache kubudiswa kundi. Isutiri mkati. Meya diedu atinambo buda. Ndakaba toa, ndikati msabu deba, mwana uyanu kukuwa zai, amuchi nasi mbaba. Kwa batato zukira kumba. Kuma tri, mangwana asho, aba huya kuti, maskati. Aba huya kuti, amuna kukuta nyama ye. Masikati, zwara kada isi nguwa zine. Amuna kukuta nyama. Ha? Muru kwa mbamuchi nguwa zengereka, muru kudai nini ye. Andina kudaira. Andina kumutuka, takara mandaka nyama. Kwa banda zukira mba. Kwa banda inda kwashi. Kwa banda siza. Kechipe kutanga kacho, ndakando siza futi kwashi. Ndosi liku ndi ita mwanao. Iye kwa banda mba. Upenyo wenyu uru kuto pera manji manji. Saka ndakati, ishe ya kati, inyenye andigo nibe. Changami. Ngai kwile kwa ani. Kwa mambo. Saka maka wana ndaka sika kuhu. Kamusawa izibawe. Inini wakanga uri msue sondo. Ma kumana inze maneru. Ndiri kubaa parufupe mkwambo panga pafa mwana watete forget. Ndaka angenda shika padanga pa watekeri. Saka panga paine chini chaka shiba. Chaka chaka chaka. Iyo ndu wangu wari watekeri andazo watiye munu kati chi. Chaka shiba chaka tumuna kudaisha. Tegata. Ibele liru chiko shiripa kwecho. Emrano tora dungu. Kutilipo seji nisha kutidone kutichi. Nipaka papasi mungu wateke. Ofu watito chika. Wendai wa sekuru. Ndiliku feneka ngobeyani. Ndiliku feneka ngobeyani. Watekele. Ndiliku feneka ngobeyani. Chiko nila kutila kutila. Ibe ni chiko shida kwa jumapelu. Zahari kufamba kuna hivu. Madi kuna hila kari kari. Awa mbuya awa. Zawa kutila zekuti. Kwa waona. Ina nampota na mbuya. Wakana mbuwa waona. Afina nene. Nenu sukura mbuya. Ayu watakata u. Mbuya. Simba. Kamzore nangu, chukwa bindo uchakanaka. Yona sekuwa, nga hata uvili, nusata uki na mali. Na ya hudezi hizo, hakuna mula hengu sika kuhuya kwa mamu. Tika zaina kwa chaka nili, kusumye mbuswa. Zaina kuta, tingali. I don't know. Waishe ya kapeza pauti. Kwa shaka mire wati ndaye mnu kari sana. Anisipu una faine nyaya banifuti au buya wa atina kuye nda wa jase nda wa wana. Shaka mire wati ndaye mnu kari sana. Mwore sana ayo. Mwuri mwishite mwuri kwa ukama.
Ndizvo. Mambo. Mambo. Akazodzoka zvemasikati kumatiri ndopane nyaya ipapo.
I'm sorry, Mambo. Because of these people. As good.
Kana mchinga wana wana wadika kwa dziswe uno. Musati mukwana wana wakura mauto wa roi. Mukamadoro muti yeye ayo toda zvine huno. Ndine mama zwa akataura Jona ada kusumuka. Ishe wakati garai ushe wakati utenga. Hauna kudare here pamakuwa ipo. Zvirufono wana wana zvitauri. Asi ndongoti kugadzirisana mugare zvakanaka nemuridzi idzodzo. Inda uya kuti ndingonzwa kuti mugarewo zvakadini zvakanaka. Hazvina kunaka nyati. Vanhu vakura unotaura zvimwe zvinhu. Zvamunofurirana muri kudora hazviti bvumiri kutaura zviya. Ipai chiremerera vanhu ndokuti inzi nyika. Hazvina kidzi zvinonyatsa kwakwa ishamwari yamwana kutibatsira kwaka zvakawanda kwagaura uchiya kumira kwana sekuru wangu. Zvakashata. Tatenda hangu. Nyaya iyi kunzi hanzi Ishe wakasimuka. Ishe ndi Ishe Nyamombe. Ndikatobvunza wainini pane akabva akaenda ikoyo vachiti Ishe Nyamombe wanyadziswa tiri. Asi anga achiwadaro wacho kwa inenge hama yacho futi. Ndigara pasi Ishe wako wakaita wekutenga iwe haikona kunyenya kudzapara. Ndakazvinzwa nekwedu kwese kwari kwese zvakasvika zviya. Handandisikazivi yangu vanhu vacho. Asi ndakainzwa nyaya yekumakuma. Tinonzi kana nemurove wacho atobatwa atoonekwa nenyaya yeunzi huku akapa huku akaita zvehuku huku. Ndakainzwa nyaya yangu hayo. Ndakainzwa nyaya yekwanyamo. Kuti Ishe wacho wabva wanyadziswa pamakuva pakadzarwa. Zvekutaurwa nouya kutaura. Ndakazvinzwa. Ndikatobvunza ndikati zvimwe munaona kune tuhwahwa twakumwiwa tunonzi tuchitoko tuchitoko turi kukwadza vanhu mamu turi kudya. Anga asina kudhakwa here ndakatomozvidaro. Ndikanda kusaziva kuti anga akadhakwa here asi anomwa ake asi hatisi kuziva kuti aitaura zveshuwa kuti vanoroya kana kuti vakatenga ushe asi ai akazvitaura. Zvekudhakwa ndozvatisingasazivi hedu kuti anga akadhakwa. Nyaya yakasvika kwedu kundakaimba nyaya kuti chembere dzakadari dzadzingambosimuki mahara kuti wauya achindotaura it means wakarwadzirwa and ibehavior yaari kuita nauye behavior yake iyoyo zvamuri kutotaura kuti yasvika kunzvimbo dziri kure behavior yake kuti kana adhakwa anotuka madzishe anodi anotaura zvakawanda wanda hatina kumbotanga kuzvinzwa nhasi saka hatingambomununuri kuti haazviiti munhu asina hunhu saka hanzi tinoda mati munoda kuripwa nembudzinhatu anotoda kuripwa nembudzi nhatu ndizvo makataura kambuya. Hanzi ndo zvamakataura here kuti munoda kuripwa? Aiwa ndino ndaichataura kupi pakadaro ndaitosha. Aiwa kuti pamakamunyoresa makati munoda kuripwa nembudzi nhatu handiti. Yakati mombe mbiri nembudzi nhatu. Hanzi mombe mbiri nembudzi nhatu. Vakanzichi. But I would be from Magara Naganura, the Sisu, you are in the road where the Mombe Billy named Zinat. Right, Modiji, what are you? Mamma, and the one I would see Panyayo, Angari Paki, Mutiti, Mimbuzi, Yuyakunamam, Paco. Notadzira vasharuko vakadai vasina zira naye apa ari kutoratidza kungwara futi pamberi pamambo haasi kubuda nechokwadi izvozvo zvekushora mambo nedare ravo anofanira kuti abvise mbudzi inouya kudai munoti chiiaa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 a
Mm-hmm.
Right, wondo biza mombe mombe imwe chete taupumaro o imombe kutaura pamakuwa kwa wakaita hazvibvumirwi kutaura pamakuwa uchipuma munhu munhu uroi pamakuwa uchitaura zvaunoda pamakuwa hazvibvumirwi unofanira kuti uripe imwe mombe inoya kudare makosi ekumunza kudare emariya vakabhadhara mari yekuti mabharani messenger kota andomupe masamoni zvanzi namambo makabvisa mari yemakapa messenger vakabhadhara 40 handiti ne $40 pindurirwa nemunyori okay ne $40 yemasamoni nozvibhadhara rini ndakuunza imi baba kuti mubate mwana wenyu asazotuke tuke madzishe nekuti kana achituka kuti akabhadhara mari kuti aiswe aitwe ishe ari kutotuka kuti inini ndakapuwa mari kuti nendii ndakamusarura unongo rutuka inini kuti ndakaita chioko muhomwe iri takauya ikoko tikaita selection namudzviti zvese unongo rutuka hurumende saka ndati unofanira kubhadhara mombe inoya kudare nenhau yekutuka kwawakaita uchituka kuti kuti ishe akabhadharwa gara pasi bhara ishe saka unofanira kuti uripire mombe yekutuka mambo naishe hazvibvumirwi izvozvo saka unozvibhadhara rini matinobhadharaembi 1 year unobhadharira uko ne 1 year kudare ne $40 ndofunga kupera kwaoktobha ndogona kutsvaka mombe dzechiuya ok kupera kwaoktobha unonyora october 30 kana asina kubhadhara october 30 moya kudare tondotora kumba kudanga kwabuba wake Right. Isi mwaka yu wende. Kena? Ah, yeah. Aitai.